we meet real faith and we want to hear these stories because no matter what you're facing today, this segment is here to remind you that hope is possible and faith can carry you through. So joining us tonight, you know that our first episode Rulo pioneered it, and then we had my Jordina, and our third episode joining us is Apostle Blessing Chigodora on our special segment, My Testimony. He carries a very powerful and sobering testimony of a raptured dream, an encounter that shifted his life, his walk with God, and his assignment in ministry. As we listen, allow this testimony to stir your heart, to strengthen your faith, and call you into deeper readiness. Wow, shalom sisi makadi. Isusu tinofara kwakadiko kunobviwa kadi mabasa. Tinam. Rise kusangano dzvini namwa. Tiriko kubona nyashi. Kuitiswa nemuridzi waro. Muri kuitiswa nemuridzi waro. Namwari wezvinenharo. Zvinenharo ndo pazviri kuperera ipapo. Ndo pazviri kuperera. Right. Saka tine nyaya ichagona kubatsira vazhinji which we'll get into a teaching, but you know, we just want to begin with the testimony. Yes. You know, before we get into the dream itself, maybe the guy chose makabva pana manje but takaita my ultimate gospel 10 asi takatora nezvo kwamakakura nekwamakabva, but nhasi tiri kuda kuti titaure nezve pamakanga muri paupenyu pakazoitika dream iyi kana kuti testimony yamauya nayo nhasi. Zvii zvaitika in that season of your life? What was happening spiritually and personally? Were you in school? Were you married? Zvaifamba sei? Ndakatanga ndasandarora. I think that season yoyo yatakaita ndikazoda that very important encounter. It was in 2011, and I think what triggered that dream or vision, we fasted the whole year in 2011. We were we had a group that Mata Kumbaro would go every day in 2011 Ugomo. End up saying kuma 7 kusukana tiri kuti chinamata todzoka kuma 3 then after 3 totanga ma service manheru munasata mubaro. So 2011 was a year that I say ndo pandikanyatsoita serious nekunamata Mwari, because we prayed and fasted for the whole year. No one ate. We were fasting and seeking God the whole year. The whole year? Yes, Gorerese 2011. The whole year, every day we would go to the prayer mountain. So last month was Manheru. All right. Yes, we would eat Manheru. That was the whole year that we did the prayer and fasting. But before that, I was just a church member who would go to church playing drums. Every time I drums to church. Right. Yeah, in the Great Harvest, led by Apostle Toga. Okay. Yes, we would go to my conference. Yes, Tanga should be deep into God, but we were just people that loved God. And still could stay in Amari, but I have but sat up in the deep into seeking God. Yeah. Okay. So, what happened in that encounter? It's a dream that shifted your walk with God and your experiences. Describe the dream itself. What did you see? What did you feel? What did you experience? Wow, the dream. Let me say like this: when God is giving you a vision, or when God is giving you a dream, what you should know about a vision or a dream, it is not the pictures you are seeing there; it is the message that is being portrayed by what you are seeing. Because ultimately, when God gives you a vision or a dream, the most important thing is not the dream; it is the message that is in the dream. So for me, that rapture, it was a clear message. Though the message, part of it was in pictures and part of it was in an audible voice. But the most important thing of that dream, it was the message that God was trying to show me. Okay. So, yes. So what happened in the dream? Yes. So the dream, it was about a rapture. Yeah. So I was coming from a place, Mbarimsik. So Kudara, if you know people who lives in Bari, Panika Nevo complex, Panika Kakumu which Pina number 7, you don't know Bari National. Which knows that door. Okay. So I was walking down that place in that vision. So I came to Nato Buddha, Napanapazarang. Then I heard screams of people. People were screaming, people crying. No one told me it's rapture.
but I just knew in that dream. Because sometimes when you're having a dream, how much I told you about America, you can know the America. So in that vision now, people are being taken. And then I said, this is rapture. What's happening here? And then I was also taken up. So as I was taken up to a certain level, right? And then there was a force that then brought me down. But the force that brought me down are now in the capacity. I check up a store that the flat cariposo. Okay. I got to come so pick flat. The Paita was like, Ungazokero. I know Paita. I know Shumiravan. But Paita just sound of storage. There was a song that was being sang. I think I have put a song. She did a song. Yeah, he brings it. Mari Baba Vangu. If you sing that song, whether because you are taking me back to that dream. I have that song. I have it. Sometimes when sometimes you can be carried away by certain waves and things. So God would use that song to remind me of that vision. Say, this is what I told you to do. It was very scary when you see people going according to what the Bible says. Hey. So this was a dream of a rapture. But to me now, what matters more was the message that was given to me by God. I just say, did you then wake up immediately after that? Yes, I then woke up. I was sweating the whole body. And I got the whole body trying to say, what happened here? That was the most what I eat. Yes. Yes. I'm praying one. I'm doing my prayers. So you understand? So what then God told me was, you go and preach to my people. Right. So I then began to pray about this issue called rapture. I think I need to talk a bit more about rapture. Rapture is real. Right. Jesus says, no one knows the day or the hour. I have to clarify something. God has sent me to preach about his second coming. But even me as a preacher, I don't know the date. Because Jesus says, no one knows the day, not even the angels. Only the Father. Saka indela vanda pindura mvunzo. Kuna mwana buda achiti. Jesu arudzoka muswakati. Iye Jesu achandoti inini wacho anditoziya muswana chazo kutorai. Saka inini ndakamirira kutorwa. Andigone kuziya day. Iye wacho ari kuzonditora asingaziye day racho. Jesu ndiye ari kuzonditora. Ari kuti anditoziya date. Then inini ndoda kutorwa inini ndoziya date. Ipa pada kuti pagadziriswa. So sometimes there are people who comes out Jesus arudzoka muswa 30, arudzoka muswa 4, muswa 20. That's a lie. Because mutori wacho ask to the child of Torin. Any mutori knows as well child of Tora. Iye mutora asingasarga. It soon goes out soon. Yes, soon. So it can be today, it can be tomorrow, it can be what. So what is important? People have to prepare for the second coming of Jesus Christ. He's going to come. Amen. Pastors must preach this message. That's why Jesus says, "Ona imunda waiva, asiva koindo washoma." Munda waita se? Waiva. Akondo washoma. So hondo ya Mwari, shugudza Mwari, ndeze kuti kumuke vafundisi, vanotoparidza. So today vafundisi vari munyika, vambomira kurwisana, kuitira na jealous, no takatoshota. Yeah. Takatoshota kani? Timu yakatobayiwa. Ukaona uyavhura chechi ngasa kurwadza ari toparidza Jesu ikoko. Uye akatangawo zvake ngaite ipapo because Jesu ati munda waiva sevakovi ndo vashoma. So Jesus is coming back. People have to be prepared no matter what happens. I see a lot of messages. The messages auya akawanda vamwe vachona I don't think vana vesangano vanhu chaiva vari kutotaura ana Grace ana baba naamai Musarurwa, so many messages ari kutaurwa nana Tinei nana Tami vanhu vachitaura nyaya idzodzo dzekuti that is the true gospel of Christ. But I'm thinking in my head right now kuti because something is really happening. Ndofunga these are the real last days because you know, when we started having these conversations, vaita vision yavo yavanga vaitawo ende vachitaura izvozvo zvekuti vakadzorwa vakanzi go and tell people. Ndo paita mukomana akauya futi anonzi Zabron who stays in the United States who
had a near death experience. He was declared dead. No no muka. I think the following day. Ashtaura nyaya idzodzo kuti ndakaratidzwa the day that Christ is going to come back. Kwakati kwadzima magetsi. Vanhu vakafunga kuti maybe it's a blackout, but people were screaming and people were crying. And so he was also just saying, let's get ready. And this is the question I have for you. Pana vanhu vari kuenda kuchechi. Vamwe vanotori nemainform, vamwe vanotori, you know, vamwe vanoti tisu vachona vari kunamata. Pozoita mumwe munhu anodawo nezvaMwari. Anditotanyanzi kuti get ready. Ndodza mama yozotaura guys. Exactly. How does one get ready? Ine nditori panapa kaini every Sunday. Ine handisatone over 5 years iri panapa chikuti gospel grace. Pamwe ndofunga ndoenda. Ndoenda zvaita sei ini? Chakutanga ndechekuti you cannot get to heaven without the blood of Jesus. Unofana kugamuchira Jesu. And haugona kugamuchira Jesu usina kuparidzirwa. And haugona kuparidza usina kutumwa. And haugona kutumwa kana usina calling. So iri kudzokera kuna mufundisi akatumwa kunoparidza, aparidza vanhu vonzwa Mwari. Vanhu vanzwa kutendeuka, right? So issue iripo panapa aisitombori nhau yekuenda kuchechi. Or sometimes church can be just a cover up. Yemusikanzwa yevanhu. Ungada kupinda, all right. Challenge it. Vafundisi vemazuva ano tiri kufana kuparidza vhangeri yechokwadi. Okay. Ini chandakaona, people are ready to hear about God, but havana anovaudza about God. Because when you go to church, many places, it's no longer about Jesus. It's very rare. Even if you go to a church, you ask Elder Arimo or a leader Arimo, tell me who is Jesus Christ. They don't even have a sentence to talk about Jesus. But if you tell them, can you tell me more about your prophet? They know everything about their prophet. Imosha yavatendere, aisi mosha yavatendi, imosha yavaparidzi. Pane varume vakatumwa naMoses kuenda kuJericho. Endai munoona Jericho. Ndobva vasvika ndobva vacheketwa nemumwe mukadzi anonzi Rakabu. Chifeve. Ndobva chavachengeta. Vakadya mumba mechifeve. Vakabikirwa nechifeve. Ndobva chifeve chavaratidza pekutiza napo. Vakuenda ndokubva vati watiitira zvakanaka. Ndobva vamupa jira rered. The red cloth. Ndobva vamutichisungirira pahwindo apa. Nokuti pamberi apo tichadzoka kuzoparadza. Asi tikasvika tichiparadza panapa. Tikaona mumba makomo. Jira iri riripo. Atiparadze mba kuti tichaparadza kumwe kwese, but pane jira apo toda se topasiya. Now jira red, it's a representation of Jesus Christ, the blood. And the life of everything is in what? In the blood. So this cloth represents Jesus. Chaitwa Rakabu panapa chi. Dauda kudescribe mucheni wanasi muone. Rakabu chaita apa kana avapa zvekudya varuma. Kana avapa zvekudya varuma. Kana avachengeti. Ndiyo inonzi partnership. A partner nevanhu vaMwari. A partner neministry. But vacho vapartner navo. Ndobva vati shamwari yangu tikazouya when we come. Tauya pekutanga vanapa. When you come for the second time, the second coming here that shall we are coming to destroy. But the only thing that is going to save you is this cloth. Put it close. Put it on your window. So we are going to come for the second time. When we come for the second time, what is going to save you is this cloth. Here we understand that you have partnered with us. You have given us money. But isusu watipa mari, atifana kunakirwa nemari yako, tofana kupa Jesu. Sa problem ilipo ndeyekuti kune vanhu vanofunga kuti mari yavo yavari kubvisa muchechi ndio ichavaponesa. Nyamba haisi mari yake ichakuponesa, ndi Jesu wagamuchira. Wapedza kupatana haupone nekuti wapa mufundisi sutu, watengera mufundisi hembe, watengera chakati, watenga stand yechechi. Chinokuponesa Rakabu kuti wakapuwa jira. So nyaya iripo ndeyekuti mufundisi akauya, akauya so wapedza kumpatina naye, mubvunzo riko jira. Hey! Wapedza kupatina neministry yake, watenga maspika, watenga zvese. Akana kuda kubuda mbate brugoti kojira. Right, ndope kutanga. So mfundisi anafana kukupa Jesu. Wapedza problem ndeyekuti mafundisi ndopesa takunakirwa nemari, takunakirwa nezvebvumi, auchatsura vanhu. Yeah. Koitawo vamwe kuti tikayazoparadza tambokupa jira iri, patichayakuzoparadza guta iri, second kechitu patanga pa second coming. Tikasvika jira risipo even takambokupa tichaparadza. So keep it. What iwo kana wapuwa Jesu namufundisi, basa rako rekuchengetedza Jesu waita sei wawapiwa. But the problem yako ndeyekuti manje ipapa pavala apa amene kwa uchanorisiya. Ora kana Hey! Uone papa kuti watombopiwa. Sometimes you blame the man of God. Munhu waMwari chichi, iwo wacho wakatopuwa Jesu, but wakazoenda kupi? Wakafamba sei? Wakaita sei? Wakaenda nekupi? Wakaswera kupi? Kune Jesu azvarwa aine 3, Jesu azvarwa inonzi wakaenda naye kutemple. Yeah.
ndobva vanamata vapedza kunamata hanzi vakafamba 3 days ndobva mati imi kufamba zviri panapa but Jesu ari kupo ukona kuti vatofamba 3 days asipo kuti vakanomunamata kuchechi chete but pavakabva kuchechi vakamusiya ikoko. Saka tine vanhu vokuti vanonamata Mwari muchechi but kana vakubva kuchechi vanosiya Mwari ikoko vofamba vachienda kwavari kuenda vasina Mwari. 3 days vachifamba vasina Jesu. Panda kutaurwa ipapo kuitira kuti mukristu wanhasi chaika abatsirike nondiri kuvaona zvangu vakawanda. Kusvika paita mumwe akauya akati ndobva ati imi kufamba zviri panapa Jesu haapo panapa. Tiri kufamba zviri panapa Jesu haapo panapa. Ndobva vanhu vati vachizodzoka ngatitende Mwari kuti vakazorevera zvati hapo but vaiona kuramba vachitofamba vachifunga kuti aripo asipo. Saka tine vanhu vakawanda vekuti vakatomusiya kudhara vaiva neukama naMwari but havachisina nekuda kwezvavakapindana nazvo. So which means every man of God must always remind people uchina here Jesu or wakamusiya. People have left Jesus. Tinoziva sei kuti vanhu vasiya Jesu. All right, I'm going to show you something. On Friday, I was preaching in AFM. So I was teaching from Genesis 22, where God spoke to Abraham. Enda kunyika yeMoria. Anditi? Enda kunyika yeMoria. Pagomora ndichakuratidza ipapo. Usacrifice mwana wako. What ana kusacrifice mwana wako pagomora yeMoria. Uchasvika muMoria. Wasvika muMoria, ndichakuratidza gomo rekuno sacrifice mwana wako. Saka Abraham kana wasvika muMoria, usakwidze gomo riri padhuze. Usakwidze gomo rinoyevedza. Mirira Mwari akuratidze gomo rekukwidza. Saka urati chechi hauzvitsvagire wega. Mirira Mwari akutsvagire chechi kupinda. Zvakakoshera kuti kudii nekuti Abraham akapinda muMoria akaratidzwa gomo naMwari achaenda paexactly mountain. And the right mountain mumbozi Moria ine makomo akawanda but the right mountain muMoria rinenge rine gwai pamusoro. The right mountain in Moria it has got rine gwai pamusoro. Saka the right church ichechi inechi ina Jesu. Gwai riri kumirira Jesu. Saka usati wapinda chechi tsvaga kuti Jesu ari mumomo. Unomuona sei kuti Jesu ari muchechi? Gwai iJesu. Gwai riri hambo. Humbleness chete nemuridzo nemutungamiriri weipapo. Inokuudzwa kuti pana paMwari aripo ura hapana. Saka usati wakwira gomo usapindire chechi nekuti iri padhuze. Usapindire chechi nekuti ndo yakanaka ndo ine maspika akanaka. Inogona kuti wane maspika akanaka but Mwari asipo. Pinda ine gwai tsvaga kuti gwai riri papi papapo. Ine ndikada kubata maattributes egwai akawandisa. Anoda kubatwa tikambomaita ari matatu zvawo kana 1 because ndinorwa pano nevanhu. Vari kutaura izvozvo zvekuti deeper bata ipapo kuti is powerful humility chichi zvakawanda kana zvekutaura humility. So which means a lot of people pagomo chaipo pana Jesu panoparidzwa zvaJesu chakagonekwa naSatani chaakagona. Pane mweya waFaro wandaubata ndichibata ndingobata chisiya. Now Faro anoti uraya vanakomana vese. Kwati vanakomana vese vakaurayiwa tichasara tine vasikana. Vasikana vanenge minda, vakomana imbeu. Saka vakomana vakaurayiwa tichasara neminda isina mbeu. Ende vasikana muBhaibheri vanomirira chechi. Saka tikauraya vakomana vane seed which represent Christ. Saka vakomana vakaurayiwa vese tichasara tine vakadzi tine chechi. But the church here is a seed of Christ. Each church here is but a seed of what? Of Christ. So at the end of the day, each church, saka Satana harambidzo kuti machechi avhurwe. Chaanoramba chete kuti muchechi imomo muparidzwe zvaKristu. Apo. Ngatipinde pagomo toona kuti nyaya dziri kuparidzwa apa ndedzegwai here. Ngatipinde toona nyaya dziri kushumirwa apa ndedzegwai here papa. Number 1. So anouraya vakomana vese, seed yaurayiwa. Saka tichasara nechechi isina seed. Of which church iri papa munda. And Christ ndiye seed. Christ paanoparidzwa muchechi. Kristu akaparidzwa muchechi. Panobva pazvarwa a fruit. Hanzi fruit of the spirit, not the fruit of the spirit. According to Galatians, it's fruit of the spirit. Which means if fruit of the spirit, but Potter was 9, but if one fruit, taste like love, taste like patience, taste like what like long suffering. Which means this fruit just like a parizwa, the fruit vakataka kubuda mumutende mazobata love yani bobata ipa love chete papa uchaona kuti vanhu vazhinji vari kunamata love mavara hamuna ndosaka Paul achiti kunyangwe ndikataura nendimi dzavatumwa ndisina rudo handisi chinhu. Kunyangwe ndikataura nendimi dzavatumwa ndisina rudo handisi chinhu. Kunyangwe ndikaprofita ndisina rudo handisi chinhu. So love is no longer there. This pastor stands on the pulpit achituka mufundisi. Where is love? This pastor stands on the pulpit. Indinde mari akawanda mesa hamuna mari. Where is the love? Ane mari muchechi ndiye anenge achigariswa kumberi
asina mari anonzi agara mashure. Vanoshanyirwa namufundisi ndo vane mari, asina mari hashanyirwe. Varombo havashanyirwe, vapfuma vanoshanyirwa. Vane mari ndo vanosweswa zvigaro, asina mari apuwe chigaro. Which means that as we are waiting for the coming of Jesus, a lot has to be dealt with in the church, in the body of Christ. Ndosaka vamwe vari kunyika vari kuti pamakomo penyu apa kapa muri kurwisana. Tinoyase ipapo toda kunamata Mwari werugare, but muri kunetsana. Toda kushumira Mwari murudo, but muri kunetsana. And even as you are preparing for the coming of Jesus, you watch not the past. As a believer, do you have love? Love cheshe. Because Bible not unogoda same Mwari usingaona. Yeah. Iwo chivenga munhu waunogara naye. Aumurisana nehama, aumurisana nehama dzako, ukavengana navo vese, unongoshingo ye ari kundiroya, ye vari kundidzikisira, ye vari kuita zvakati. Do you even love your relatives? So you are going to be waiting for Jesus only to be disappointed on the day of his coming, because you have not been on the right mountain, or you have been on the right mountain but doing wrong things. You can be in church but not with God. It's very possible kuti unogona kuva muchechi ugotoita muchechi but usina Mwari. That's why kuina vakomana vevai vanonzi vachaya kwandiri vachiti taiprofita muzita renyu. Taiprofita muzita renyu, asi Jesu but endai kwamaitira mabasa enyu. Saka unoona kuti wafuti ende kana wakutsvaga chechi ina Jesu, usatsvage inodzinga madhimoni. Nekuti kudzinga kwemadhimoni hakuprove kuti pana Mwari. Vanakomana vaSkeva vakaenda vachidzinga madhimoni. Ndobva dhimoni ratobuda rikataura rikati, ona muona dhimoni rato kutaura kwedhimoni. Indaifunga kuti kutotaura kwedhimoni ndimwari. Munopanzwa dhimoni ratobuda richitaura rikati ndimanani. Saka ndopa patisa panoswa microphone padhimoni richitaura manifest. Saka kutaura kwamadhimoni hakuprove kuti muna Mwari, because dhimoni rinoti ini Jesu tomuziyai ndimanani. Saka kuroti inoona kuti deliverance nevanhu vasingazivikani naye. Saka ucheke the right church because paridzunga madhimoni. Zvinhu zviri simple kungocheka kuti level of love yepachurch panapa yakamira sei. Izvozvo zvega Pane umwari. Pane umwari. Hey, akomananga. Apa mubvunzo wani kawandabvunza mabvunzo here kuti tazopedzisira mberi kwatakatava. There's so many messages that are coming in. Hanzi vakazara. Ansichaveretirwa kupi so many messages. Shoko rekuvengana nehama. What a brilliant sermon tonight. It's an interview, right? Abaya sermon. But munoona kuti chi zvakakosha izvo kuti zvinhu izvozvo zvitizvitaure. I think that maybe tichifamba nazvo handi tichidzika nazvo. Tachitaura nyaya dze salvation and spiritual readiness. Ndo nyaya dzamamuri kutaura idzodzo. You know, in that dream, in that encounter that you had, pakaratidza kuti tinogona kunge tichifamba tese but panogona kuenda one. Mwasa ende shoko rinodaro. Ndobva ndada kuti tibatsire mukristu wanhasi. Handizivi kuti munomuobserva here mukristu akazendama pavamwe, pana mufundisi kana kuti pamamwe madzimai erwadzana anoenda nawo kuchechi, kuti anything that happens in their life vanotanga vabvunza kuti saka ndoenda here kumusha kana kuti ndoita sei, kana kuti ari kunamata because vamwe vari kunamatawo. Pane mukristu ane kadependency syndrome, so wandoda kuti titaure naye because achazosara akazendama zvake pamuti vamwe vaenda pa encounter yamuri kutaura yamakaita Sisivona. Mwana azvarwa mpamba haagone kuita behavior yaasina kudzidziswa. Behavior yaakadzidziswa pamba. Saka tine imwe behavior kuti hatigone kublema mwana, tinoblema mubereki. Chii chambomusaka kuti asvike palevel redependence? Imharidzo ipi yaari kuparidzirwa? Ishoko ripi raari kupiwa riri kumusiya achinzwa kuti inini ndotodependa nemunhu chete, handigoni kutaura naMwari? Yet Jesus, when he died on the cross, Bible says that pamune jera rakavhara kuHall of Holies. Pane jera raikavha the Hall of Holies kwaipinda muprista chete. Kudhara muprista ndiye aipinda neminamato yedu pagore ka1 pagore. Muprista ndiye aipinda ipapo nemaprayers yavanhu. But Jesu paakafa jera remutemberi rakadembuka from down, from top to bottom, richidembukira kuti iwewe neni tive neaccess kuna Mwari. Nekuti tikava neaccess kuna Mwari, we can easily go to God. Mapastors basa ravo nderechi ndere kuti tiratidza kuti Mwari wenyu uyo. Like since we started the prayer movement, Ema prayers, why did we start that? Because God said to me, "Imi mafundis, you are bringing people to you, so people no longer praise, people no longer fast,
people no longer see God, because they'll just say, I'll just go with my seed and my man of God prays for me. Right? But we are trying to say, Jesus is actually waiting for that believer to come and pray. So what happened? Jesus akabvisa jira akati munhu wese ngauye. Isu takadzoka mafundisi tikasodzorera jira ipapo tikati no mbomera kuenda ku unzani yacho ndo kuendesera nini. Saka tiri kugadzira vatende vakava vari weak. Christians that cannot even pray, that cannot even see God, that cannot even hear God. That's why I love those women in the prayer mountains. Yeah. No matter what people say about them, and Prophetess Matimbela, they are teaching people to pray. And a Prophetess Courageous, they are teaching people to pray. I've asked to be going to do today. What would you say? Tinamat. So I would rather go to a place where we can pray on our own and learn how God can answer my own prayers. Imagine how good it is when God answer your prayers. Yes, I can pray for you. But you have a prayer life. You have a relationship with God. Ukama, no one can date a girlfriend for you. You date for your own. Aunga tiyo ndiwo muri dzomskana windadana naye. Ine safe. Ini nongoda direct munhu wangu. Ngataura nevana. Ndoza naye noboti. Ganizano luzo tulani kuti ndo muda tulanobva ati. Ona uyu paachati I love you. Uyu achasvika abvisaka aikai. Ungoda atano kudawo. Achasvika achinja nyaya bana. So I will just talk to my lover direct. God is my God. He is my father. He is my father. Why do I have to talk to my brother when I can talk direct to my God? So the being a dependent syndrome is your one. I see most of them tend. Imosha is zvakadzidziswa. Zvaarikuita zvozvo atori correct because ndo zvakadzidziswa. Haana kutichwa kudependa naMwari. Akatichwa kudependa nemunhu waMwari. So at the end of the day, arikuita zvakafundiswa. Thank you so much for coming, Apostle, to share these and other issues with us. You know, we started from the dream that you had, from the testimony that you had in him, with that encounter rapture yamaka sangana nayo. And I mean, I would have wanted for people to ask you questions, but I think because but I see a lot of them. But I want to say matter. Vakawanda vamwana tisati tomboona mazita avo vamwana zvatombova varikuuya panza maita basa kanimi ndadzidza, and so many messages that are coming in that dream that you had where, you know, it was the last day, it was rapture, you know, says to Bible kuti vakafa vachamuka vakarara vari kumakuva vachamuka, you know, the earth will icharuta vanhu vayo vanga vari pai and things like that. What do you believe God was saying to today's church, that people, the strong message that you were talking about to today's church, which thinks they still have time? Munoza. And then and it's here tinozviwana kupi, maybe because it's been a long time since Christ died, but we think we have a lot of time, that we have yekugadzirisa nyaya dzedu naMwari kuti anhu asvika tadze ndodzoka zvangu ndozonokumbira regerero. What do you think is the message that was being put across to you in that dream in terms of time? You know, what came into my mind, because I took time to pray after that. I started to deal with my own life before I could even go. Yes, God said to me, go and talk to my people. But before I could even think about going to his people to talk to them, it's coming back. I also had to check my own life. Yeah. Am I living in a good way? Am I pleasing the Lord? Yeah. So I had to mend my own ways. So this dream was a warning to me that if I also don't become a child of God, I'm also going to miss out when he comes. Yes, I've been given an assignment to preach. My assignment to the people, I'm an apostle to the people, but I'm not an apostle to God. To God, I'm a son. So it's possible kuti munhu anogona kunge atori apostle, atori muridzi wechechi, atori, but agotadza kuenda. Achazokwenda ndo vanonzika vashaya kwandiri vavoti taiprofita muzita renyu, taidzinga madhimoni muzita renyu. So Jesu hati muri kunyepa, anoti endai kwamaitira zvakaipa vaitire zvakaipa. So ndofunga kuti the message that God was giving me was to say, always remind people. I'm not saying this is what you preach every day, rapture. Yeah. Because at the end of the day, people are going to be afraid. God wants you to wait in love, wants you to wait in faith that is coming. But while you are waiting, there are things that you should do. Number one, love the people around you.
love the Lord. Let people know that this person loves God. But as you are waiting for him, there are things you should be doing. Living right in among one. Yeah. Yet on Sunday in church. So I believe the message that God was giving me is to say, always remind my people that they don't have time. This might be your message. It's the truth. It's not words, but and you die today. Chanamata next week and it happens today. Because life is not in our hands. Hey. Mwari aka chini wani chaka ita dai life yangeri maoko yedu. In the day, in fact, I just aka isa day. Tai fari sada I know so at least one day before. Anyway. That's why no one knows the day. No one knows the time. Saka pari kunzine Bible na kuna na Thessalonians. Wakafa wachamuka. Not even ukafa. Pazo muzo mungware rapture, daily rapture. You're going to resurrect. There is no time. The time to repent is now. That's why the Bible says, repent for the kingdom of God is at hand. But pray day you repent unaona kufuririka kuti imi akafa 2000 years ago asada kudzoka. Yet Paul asada kudzoka papa, he can come back. Because some of the signs that have been prophesied by Matthew 24. A lot of things have happened. That's true. A lot of things have happened. So my signs are kawanda atoitika. Go and read your Bible in the book of Matthew 24. You understand many of the signs atoitika kawanda. My earthquakes, my children, and a COVID. These are some of the signs that shows you that Jesus is coming back. He might come back during your lifetime. He might come back even time. But the question is, the question whether you are listening to me online, you're on Facebook, you're on TikTok, if Jesus comes now, are you going? The answer is in you. You know it. If he comes today, say, yeah. Listen, I see a lot of messages. The pressure and that's because I wish you could bring this kind of teaching every Sunday, and so many things. And there's one question that I thought maybe I could ask you. In God's mercy, you know, and He's a very merciful and gracious God. Taitaftim Christu, ano gara, asiri prepared, but are prepared in a way. Kuti, ano notaza odds ano man's with samagwari. Kuti, we are run. Though your sins are like scarlet chichichi. And then they keep doing the same things and going back. Keep doing the same things and going back for repentance. I think I can make a say Christ ye na mai. Okuti anonga tadza. All right. Chapter on the Shiguti akuna munhu pasifeso abana. Asingaita say the Bible says that everyone sins. You make a mistake. Sometimes you can make one error or one mistake. Or you can make some errors right. But do you know, as a child of God, there is a level of yeah. You could you want to know speed. I don't want to go back to God every day. Mari, come on, so you can't keep going back to your old self. Yeah. Once you have received Jesus, make it a point. Yes, you might make mistakes here and there, but let it be your number one prayer. But we do have, Apostle, challenge. We do have Christians that struggle with that one particular sin. Let me talk about a brother. Okay. Just a brother that I'm creating in my head. But those are and my brother. Pekuti anenga chida kuti ambomira pazvinhu zvaMwari so but anozongotatswa achingodzokera mashure kana zviri zvekumbopota achidhakwa achiraradza kana zviri zvemadresi kana chi apane chiri one. He keeps going back to the same thing. It can be different people but the same thing. So and okay. Yeah. I think to answer that one, we need to trace the person, my family work. Okay. Well, sometimes it might not be your behavior, but it might be a behavior that is caused by certain connections. All right. There are certain people in you. Yeah. Even Anshina Matamadesi, why?
There are certain people in your life who want too much energy. That even though you are praying to God, but if they call you, say, come here, you want to see you, you end up dealing with them. So sometimes there are certain people you need to avoid. There are certain places you need to avoid. And there are certain things you need to avoid. So in that discovery, ndichikura, kune chiro ndaitamba naro. Ukatamba naro, so you end up with 11 mawedza yari. Saka muri kuti zvezvo ndoona neBible kuti do not be unequally Yoked with an unbeliever. Zviri mu friendship even. Friendship even, but sometimes your friends have power over you. Sometimes you can't say no to your friends, so you end up following. I was teaching people today, maskana nchifati pavalab. I asked my gifts esa anofana ku accept. My gifts ukama accept. You won't say no to the request that is inquired after. Because after someone buys you an iPhone, after someone buys you an iPhone, and then after Valley 17, or on that day of Valley, they make a demand. So it will make it hard for you to say no. So I'm saying, if you see yourself coming back to the same, you fall back on the same thing. You have, there are places you have to avoid. There are people you have to avoid. There are things, I call it PPT. People, places, and things. There are people you must avoid in order to kufamba na mari zvakanaka. Usina kuti ukafamba amuna kuti madesa unenge wakunyasonamata so chita hama zvondanga mari hamunonyepa. I need to seek the face of God in a serious way. Uchitsvaga mari kudaro, there's one friend, an old friend who can just call me, are you free? From there, what do I want? Number 2, places. Kune nzvimbo dzoti kana ukatongodzienda. Indakaudzwa ndikati chakaipa harisi bhawa. Chakaipa harisi doro, but environment. Kungo, what I know andime doro, but ndoda bvura mbhawa. Chitori dangerous mbhawa hausi wawa. Chiri dangerous mbhawa, itori bhawa racho, environment yacho. Was it a special environment where I pin them so much? Someone come kachifura karwa miniskirt. The next thing we're talking about. So avoid people, avoid places, avoid things that causes you to end up sinning against God. So ungaona mnachuira pa same thing. It's either that there are people kune vanhu vanoswera navo, or kune nzvimbo dzaanoswera, or kune zvinhu zvaanoona. Like for example, I'm very addicted to zvimwe zvavanoona saka zvaari kuona, so you need to avoid people, places and things. You have to guard. Bible says your salvation, work out your salvation. You have to work it out. It's your part. Jesus has already made it available for you, but you need nege sipo ukapinda mtown wanangu aine china asi sipo iri papo saka sipo aiuye kumeso kwako ibva kubata yake wataka kugeza ndo ndotora sipo wa apply. Yes. And then let's not try to, alright, garments that opposite since you've won. Paraka meshwa richipuwa ama mesha maipuwa Moses. Ane ma measurements akapiwa. Yo mprisita kana wako yaso tamprisita. Au ote garment ra gredu kuti rifite iwewe. Chino alter iwewe kuti ufite mgarment. Saka atigone ku alter Bible kuti rifite ma lifestyle yako yakadako. Totochinja lifestyle yako yo kuti ufite zvakataura neshoko Mwari. Amen. We don't alter the garment kuti iwe ukwane. We don't compromise the word of God. Chokwadi ngachingorowa anochitambira asingachidosiyana nacho. But that's why Bible says, you shall know the truth, and the truth shall set you free. Amen. He said, I take it or you leave it. Wow, it has been a powerful one as we were exploring the testimony of Apostle Blessing Chigodora. I see a lot of messages that are coming in, and I think the call is that you must come back. Saka, we shall negotiate with the head of programming authority. Tingarambe chimaita here ma sessions wire. But I think this is a word of encouragement to Chibuda. Shokorono to be transformed by the renewal of your mind. It's a new week. It's a new month. Ishokoro pina ngadi kusira vatiriri vedu in about a minute or so tichione kana zvedu nemi. Wow. What would be that message? New month, new week, new you. Be ye transformed by the renewal of your mind. Yes. I think the word that I can give to the people is that as you walk in this 2026, it can be a new year, but with an old you, it's just another part 2 of 2025. A man of God can come and tell you, this is the year of favor.
It's a year of open gates, and no gate is going to open in your life. Because akuza mufundisa announce ativhurwa madoors nekuti announce. Teacher akamira muclass akadeclare akati munopasa mese panapa, vanobva kuti wodzoka next semester munopasa panapa, vanhu vachifara. Izvozvo hazvipasise vana. Chinopasisa vana vanozogadzikwa pasi. Wonzi kuti mupase unofana kudai, mufana kudai. So the word that I have for this people is that 2026 is a very good year. It's a year of revival, especially for the body of Christ. You have seen what has been happening with the coming of Pastor Ben Hinn and the 90 days of prayer and fasting that were honored on Friday. It's a sign that we are now in the season of revival. So I'm encouraging people here. You need to walk with the people of your tribe. When I talk about people of your tribe, people who believes the same thing with you, people who moves in the same level of faith with you, people that believes prayer can bring results. Problem on kutamba na vanhu vasingatende prayer. So at the end of the day, you want to go to prayer, they want to go to a party. So because you will be dragged to a party because urukutamba nevanhu vekuti avasinzwisise prayer. You are playing with people who doesn't understand prayer. So you need to change your connections. That's number one. Change the people that you play with. Look around your life. Verify. Tsvaga kuti shamwari dzangu kuti shamwari dzangu idzi ndiri kubenefite kwaari. What am I benefiting? And avoid people with negative energy. People that drain your spirit. You want to pray, people drain your energy. You want to go to the prayer mountain, people discourages you. You want to start a business, they discourage you. You want to go for a visa, whatever, people discourage you. So you need to check your surroundings. What am I benefiting? Friendship ngaisangoitwa ngonzi mutamba nemfeso wangu mutamba panyadze anoede chiku life yako. You need to find out and also avoid people who doesn't celebrate you when you make impact. They see your status, they are quiet. They see that your child has graduated, they don't comment. They see that you are doing well, you are going to a vacation, they keep quiet. And you post your auntie Wafa, they are saying rest in peace. They comment when you post a dead person, but when you post your success, they are quiet. So be careful and avoid people who are quiet. I'm a monitoring spirit. Shy, but just now. I don't want that. So you need to avoid people with bad energy. Otherwise, this year is a very good year. The Lord spoke about it, and He says, "I'm going to visit my people." And He said to us, "If I'm going to visit you, you need to make sure you stay in the Word of God. You stay in the place, and you avoid negative energy." I love that. Thank you so much for coming in and for speaking to us. People may want to know because my audiences are now online akawanda, but mamwewo ari panapa particularly on radio akatotwani saka vanongonanga vasati vambosangana nemi or vachimbokunzwai vachida kunzwa the official places where to find you on your social media, and maybe if you have a WhatsApp number which they can use. Wow, so I also to know one page in Blessing Chikodora. It's on Facebook there and on TikTok to people. Our church is in town, number 21 Chinoy Street. On the page is every Sunday from 10 to 3 o'clock. And we also do my prayers. We are going Kwamtemwa every month. We go Kwamtemwa to Nosferako. We were there yesterday, level number 13. And we are going back again on the 27th of February for level number 14. We do them in levels. Yes, that one is not a church. It's not a church. The Mutemwa prayers is just a gathering of believers. It's a prayer group without walls. Interdeep. Yes. All right. Thank you so much for coming, Apostle Blessing, and for speaking to us and giving us your testimony this particular Sunday. My name is Yvonne Tiwachke. I leave you listening to a beautiful song from Minister Michael Mahendere, Inonzirarama. A special shout out to my production team, Kathleen, together with Valeria, for making this episode and all episodes a success, really. And I leave you in the very capable and warm hands of Zanani on Star FM, sounding good all the time. And Savior's The Secret Ingredient is already waiting for you on Capital 100.4 FM Harare Side. But let's do this again same time next week. Do follow us on all our social media platforms, Star FM, Capital 100.4 FM, and of course on Yvonne Tiwachke Official. Good night. God bless.